Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi muri seiko mukomana Asi, kana mukazonzwawo kana kuine vanhu vanotengawo zvibereko, please vapeiwo nhamba dzangu. Inini ndiri munhu wekuti ndatambura kusvika pekupedzisira, basa racho harisi kana kutombowanika. Saka ndauya zvangu nedecision yekuti zviri far much better kuti ndinge ndichitengesa kana kusacrifice chibereko changu ndikwanise kuti ndinge ndichiendesa vana vangu kuchikoro. Saka kana kuine vanhu vanorombesawo nezvibereko, inini zvangu I am willing. Hey, vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Please let us try to speak with her in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomana Asi, please post for me as ID. Nyaya yaita kuti inini ndinge ndichiuya pano yakamira sekudai. I am a man who is aged 26. Ndinogarawo out of Zimbabwe with my wife and my daughter. Mukadzi wangu ndinomuda ende ndinomuda nemwoyo wangu wese. Mukomana Asi, asi kurwadziwa ndo kwakonzeresa kuti inini ndinge ndichiuya kwamuri, zvimwe ndingabatsirikana kana mukazopostawo nyaya yangu. Mukadzi wangu haana kana hama yangu kana wani zvayo yaanotiwo iyi ndo iri right. Anongoti hama dzangu dzose vanhu vanogara vachingomutadzira. Mukomana Asi, nhasi ndarwadziwa mushure mekunge ndabva kubasa. Saka ndati pandasvika pamba ndikabva ndati kumukadzi wangu, endaka unodhipozita mari mumobile account nekuda kwekuti ndiri kuda kuti ndinge ndichizotenga airtime ndikwanise kuzofonerawo kumusha, sezvo zvanzi ambuya nyakundirera vari kurwara zvisingaiti. Ambuya ava ndo vanova vakandirera kubva ndichitanga grade 1 up to form 1 mushure mekunge baba vangu vanondizvara vashayika. Mukadzi wangu abva aita sekudaro ndokubva aenda akabva anorichaja, inini ndikabva ndatenga airtime ndokubva ndafona. Saka ndabva ndataura naambuya vangu. Ndati ndapedza kutaura naambuya ndabva ndati kuna ambuya ndinokumbirawo kuti ndinge ndichitaura nemuzukuru wangu. Ambuya ndokubva vapa muzukuru foni ndokubva ndatanga kutaura nemuzukuru uya. Saka pandanga ndichitaura nemuzukuru abva ati kwandiri, dai mawana mari mambouya kuno kuZimbabwe, nekuda kwekuti zvinhu hazvina kumira mushe, mazvinzwa here? Inini ndikabva ndati hongu ndazvinzwa. Saka pose apa pandanga ndichitaura nemuzukuru, mudzimai wangu anga achizvinzwa. Saka ndati ndichinokata foni since tanga tapedza kutaura. Mudzimai wangu abva ati kwandiri, vanhu vekumba kwenyu vari normal here? Inini ndabva ndaramba ndakanyarara. Mukomana Asi iye abva aramba achingoenderera achingotukirira, zvikabva zvanzi saka dai tisina kumbotenga airtime yese iyoyo. Apa ndiye atoti kwandiri ngatitengei airtime yakawanda mukwanise kuti munge muchimbotaurawo nevanhu kuZimbabwe kwenguva refu. Saka mudzimai wangu ndabva ndamubvunza kuti saka kana uchindiudza zvese izvi zvauri kundiudza kuti vanhu vekumba kwenyu vakakwana here, uri kuda kuti inini ndinge ndichiita sei? Ipapo ndanga ndatotsamwa ndokubva aona kuti inini ndanga ndatsamwa, zvikabva zvanzi saka itai zvamunoda. Achitaura kudaro anga achitobuda ndokubva atoenda zvake kumaprayers. Kubuda kwaaita achienda kumaprayers haana kana kumbobvira ataura neni kuti ndava kumbobuda ndava kumboenda kumaprayers. Munhu angobuda sekunge ari kusiya mumba musina kana munhu. Munhu wekuti kana akafunga kuda kuita zvaanenge achida kuita anongoita asingamboudzi umwe wake, sezvinoitawo vamwe vakadzi vanoremekedza varume vavo. Apa manheru ano atori panext door pamaprayers pake ipapo. I don't have a problem nazvo izvi zvekumaprayers, asi chinondirwadza ndechekuti mudzimai wangu kana ndikamutsiura iye anobva atsamwa, uye kana ndikada kumuudza kuti zvese izvi zvawaita zvakaipa anobva atowedzera kutsamwa. Uye kana ndikada kuti ndinge ndichigara naye pasi kuti ndinge ndichitaura naye nenzira inenge yakanaka, nzira inenge iine rudo mukati, anobva atondideedza nezita rangu achiti iwe nhingi, handisi kana kumboda zvekutaura newe. Saka ndinoona kuti kana iye ava kundikwidzira izwi achindidaidza nezita rangu rekuberekwa, inini ndinobva ndangonyarara hangu.
iye anobva atowedzera kutsamwa, uye kana inini ndikaramba ndakanyarara, iye anotowedzera kundidedza nezita rekuberekwa. Izvi zvinhu zvatova nenguva zvichingoitika. Munhu wekuti kana ukamutsiura anobva aona sekunge unenge wamushungurudza. Anobva ati kwauri, handiri kuudzwa kunzi ndatadza, ndinozvionera ndega pandinenge ndatadza. So pandakaona kuti ndo situation yainge yava mumba medu, ndakabva ndamboudza hama dzake dzakabva dzamutsiura, iye akabva awedzera kutsamwa. Vamwe vacho akabva atoregedza kutaura navo. Nazvino dzimwe hama dzake haatauri nadzo nekuda kwekuti dzainge dzazama kuti dzinge dzichitivakiridza. Zvinhu zvandakatoona mukomanashi. Mukadzi wangu munhu wekuti handina chandisingamuitiri. Kana ndiine mari, iye anotozviziva kuti zvese ndinomuitira, but iye ane umwe muitiro waanoita unondirwadza. Saka ndazosvika paextent yekuti handichada kubvunza. Ndafunga zvangu kuti ndinge ndichingonyarara manje, nekuda kwekuti ndava kuzvibvunza kuti saka ndinosvika kupi nemunhu asingateereri munhu waanogara naye. Anoona sekunge ndinenge ndichimushungurudza kana ndikazama kuti ndinge ndichitaura naye. Kungotaura naye chete, iye anobva atoti ipapo ndo pawandishungurudzira ipapo. Kana ndichinge ndamuudza kuti apa wakanganisa, iye anobva atsamwa. Bvunzo wangu ndewekuti mukomanashi, kana kuinewo vakambosangana nazvo, kana kuti kana kuinewo vari kurarama vari mazviri, please ndiudzewo kuti makazvikunda sei. Notify me kana maposta mukomanashi. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vanotuka tukai zvenyu nekuda kwekuti ndo zvamajaira. Pari zvino ndiri kungotsvakawo help. Ndatenda. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanakomana uyu. Please ngativabatsirei, ngatibatsire couple iyi tione kuti vangabatsirikana here. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi muri sei? Chingondiisaiwo pahaidhi. Ndauyawo kuti ndinge ndichizotsvakawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Sorry, ndichaedza kuti ndinge ndichirebesa nyaya yangu kuti ive nyaya yakanyatsokujeka. Inini ndiri murume ane makore 29 ekuberekwa. Ndainge ndiinewo musikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye kubva mugore ra2020 kusvika mugore ra2021. Asi ndisati ndatanga kudanana nemusikana wangu uyu, pane umwe musikana wandange ndakamboona before, ndikabva ndamukumbira nhamba. But musikana uyu akabva andipa nhamba, asi pandakazoedza kuti ndinge ndichifonera nhamba dziya dzandainge ndapiwa nemusikana iyeye, nhamba idzodzo dzakabva dzadayirwa nemunhurume, zvinova zvinhu zvakatadza kundifadza. Sezvisineiwo takabva tazodzokera pamba apo painge pachigara musikana uyu mushure megore. Ndainge ndatovawo neumwe wangu wandainge ndichishanda naye, tainge tichiita zvekupenda. Chakazondirwadza ndechekuti inini nemusikana uyu, even though tainge takatadza kuwirirana, but pavaviri ava vakabva vatochinjana manhambers nemusikana uya. Saka takazoti tava kuda kuchaisa, ndakazotaura neumwe wangu uyo ainge ari senior wangu pabasa. Ndikabva ndati, nhai shamwari, ko uchiri kuziva here kuti uyu musikana uyu wauri kuda kunyenga ndiye musikana uya akambondipa nhamba, but paya pandakazozama kuti ndinge ndichifonera panhamba idzodzo, nhamba idzodzo dzakabva dzadayirwa nemurume wake. Iye muchinda wangu uyu wandainge ndichishanda naye akabva anyepedzera kunge ainge akanganwa. Akabva ati kuti ndiye here, rega ndifone. Saka akabva azama kuti ange achifonera musikana uya, ende zveshuva nhamba idzodzo dzakabva dzadayirwa nemunhurume. But vakabva vatanga kutodanana. Saka the following day takazodzokera pabasa. But musikana uyu, even though kumashure uku ainge akambondipa nhamba dzake, but now ainge ava kuita like ane kamwe kakungonditsvinyira achiti your face is so familiar to me, kasi takambosangana before. Ndakabva ndati ndichakugadzirisa zvako. Fast forward takazopanana manhumbers. Apa ndainge ndatofunga kuti musikana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizomuitira revenge zvemashuwa. Ndakabva ndato overtake boss wangu parudo.
apa ndainge nditori nemusikana wangu, asi love yedu inini nemusikana wangu yainge iri love iya yatom and jerry, but tainge tichinyatsokudanana, asi kunyange zvedu tainge tichidanana but taisapedza dei tisina kukonana, even over a petty issue, but raizovira inini nabhebhi wangu tatova murudo again. So musikana uya wekuti akambondipa nhamba dzake before dzikabva dzazodayirwa nemurume wake paimba ipapo patainge tichiita peace job, akanga ari maid. Sezvisineiwo akabva andiudza kuti ainge aronga rwendo rwekuti ange achienda kuzimbabwe, achindiudza kuti ainge aronga zvese nekusiya basa. Ndakabva ndaona kuti kana apa ndikangononoka kufunga nekuacta it will be too late, saka ndakabva ndaita sekunge ndainge ndatoperera pabhebhi. Apa ndainge ndichida kungoita revenge paari. Ndakabva ndati kwaari, usati wadzokera kumusha ndiri kuda kuti ndinge ndichizokurakidza hama dzangu dzose, so that ubva waziva kuti I am serious about you. Sezvisineiwo semunhu ainge ari maid aiwanzokubuda only masundays, but malocations edu aisambova ari kure nakure. Inini nabhebhi uyu sezvisineiwo takabva tavimbisana kuti tinofanira kuti tinge tichionana sunday iyoyo, since she was planning kuti ange achienda kumusha. Inini on my side semunhu ainge achironga revenge yake, I was planning kuti paya pandinoenda kunotora bhebhi ndinobva ndapinda naye nepakasango ndobva ndatopedza masports. Hakuna kana kumba kwataizomboenda, masports ose ndainge ndichironga kuti ndingomapedzera musango imomo. But little did I know kuti iye aitoziva kuti pamba pedu painge pari padhuze. Zvese izvi ndaisazviziva kuti iye ndo murongero waainge aita semunhu aisambofamba-famba, but akabva angokwira kombi ndokubva angouya pasina kana nguva. Ndakabva ndatoona call ichipinda ichiti, bhebhi ndatosvika pabus stop, uya unditore. Kuti ndinge ndichienda nekusango kuya, madhiri angu ose ainge atopinda musango. Ndakabva ndapererwa ndikabva ndati plani yangu yafaila manje, so I had no option other than to introduce baby uyu to my family. So ndakabva ndaenda ndikabva ndanotora bhebhi wangu pabus stop ndokubva ndadzoka naye ndikabva ndamuintroducer, but my mom actually didn't like her, particularly pastructure yake. Amai vangu vakabva vangomushora-shora so cause vakati bhebhi uya aenda vakabva vatanga kutondimoka about her structure. After ndaperekedza bhebhi ndakabva ndamuperekedza not kumakombi, ndakabva ndaita kuti tinge tichishandisa nzira iya yekuti tinozopfuura nemukasango kangu kaya umo mandainge ndakaplana kuti ndo mandinofanira kuti ndinge ndichizoita revenge yangu. Bhebhi uyu ndakabva ndarara naye, but to be honest mafeelings angu ainge ari very low. Pandakaona kuti mafeelings angu ainge ari very low, ndakabva ndati maybe inhau ye-environment, semunhu ainge asati amboitirawo bonde musango. Ndikabva ndangoti maybe this environment haisi conducive enough kuti tinge tichifadzana pabonde, because zvacho zvainge zvichingoitika musi iwowo zvainge zvisati zvamboitika kwandiri. Ndaingoita wetsuro kungopinda ndichibuda, but as far as I know chigemu chacho ndainge ndakatochimaster. But apa tingangoti maybe painge pachitofamba mweya yetsvina. Takati tati fambei, ndikabva ndati maybe inhau yekuti ndiri kushandisa macondoms, since inini nabhei wangu tainge tajaira kuita raw. Ndakabva ndaita zvivindi ndokubva ndangorova yekedero, but it was just the same. Ndaingoita wetsuro. Ndakabva ndangoti maybe environment iyi yemusango handina kuijaira. Sezvisineiwo iye bhebhi uyu akabva ati izvi zvinhu zvataita izvi hazvichaite kuti ndichienda kumba right now, ndava kutoita imwe week so that iwewe neni tinge tichimboonana. Ende bhebhi uyu akabva ati vanhu vacho vaainge achishandira vainge vasati vakwanisa kuwana umwe maid, so bhebhi uyu akabva ati let us spend another week tichionana. So ndakabva ndamuona kechi2, but this time takabva tasangana mumba ndokubva atangoita raw, but feeling harina kana kumbogara rachinja. So ndakabva ndati zvavhara namanje. But bhebhi uyu ameno kuti ainge arongei akabva azotoita umwe mwedzi
asati aenda kumusha. But apa tainge tava kusambotaura tose, since inini ndainge ndava kutotyawo kuti madhiri awa andainge ndichimhanyisa ndinokwanisa kuzobatwa nabhei wangu uyo wandainge ndichidisisa. So rimwe dhei uyu bhebhi uyu wandainge ndichiitira revenge akabva andifonera ndokubva ati kwandiri, mabhosi angu aenda out, uya undionewo sha. Inini ndakabva ndaenda, but ndakati ndichinoonana nemunhu ndakabva ndashamisika kuti munhu uyu ainge akabata chimwe chigubhu, saka aiti achitaura neni aibva asvipira mate muchigubhu ichocho chaainge akabata. So ndakabva ndatowedzera kuita low, ndakabva ndatooneka zvangu ndokubva ndaenda. Fast forward bhebhi uya akabva azonditizira apa ainge atobva kumusha, ainge aine hama dzake. So inini semunhu ainge akazviudza kuti handifanire kuti ndinge ndichirasa firstborn yangu, bhebhi uyu paakauya kuti ange achinditizira ndakabva ndangomutambira, but mari yekuroora ndo painge pasina. Even now mari yacho yekuroora ndo pasina, but I told her kuti ndiri kuda mwana 1, but iye akabva azongoitawo madecisions ake. Sezvisineiwo ndakabva ndatobvawo pamba pevabereki sezvo ndainge ndatovawo munhu ainge atoroora. Ndakabva ndatanga kuloja, but feeling yacho ndo ma1. So zvataiita ndezvekuti taingoitawo sex once in a blue moon. Then ndakabva ndazoudzwa nesista yangu kuti zvinhu izvi zvauri kuita hazvina kunaka. Chiudza girlfriend yako yekudhara kuti now watova nemukadzi, ende kuti ndinge ndichiudza girlfriend yangu iyo yandainge ndichida zvinhu zvekuti zvakandiremera, but painge pasina option. Ndakabva ndazvishingisa semunhurume ndokubva ndaenda kumba kwemusikana wangu uya wekutanga uyo wandainge ndichida kuroora. Munhu uyu aigara ega semunhu anoatendawo college, but pandakasvika ndakabva ndaona face yake kuti yainge iri pale ende semunhu ainge aine stress. Iye akabva amhanya paakandiona ndokubva asvika akandimbundira, akabva atanga kuchema. Inini hameno kuti ndakabva ndapindwa nei, because musikana uyu paakatanga kuchema inini ndakabva ndatanga kuchemawo. Saka takangombundirana takadaro tichingoridza mhere tichingochema tiri 2. I don't know kuti why tainge tichiridza mhere, but takazoti taregedzana iye musikana uyu akabva akreka ejoke akabva ati ko nhai tanga tichichemei nhaiwe, tikabva tatotanga kuseka tose ndokubva taita zvatakaita. Then iye akabva ati kwandiri, I have a sister of mine and my sister is a dreamer. Haangoroti zviya zvenhando. Tinotoziva mumhuri kuti munhu uyu kana akataura chinhu ichocho chinobva chaitika. Saka bhebhi sister wangu uyu akandirotera dzimwe hope dzinotyisa. Hanzi zvinhu izvi zvakaipa akazvirota twice. Akabva ati kwandiri, ndarota uchidanana nemurume wemunhu, asi ndaona wakabata shaya in the end uchichema. Inini pandakaona kuti nyaya dzacho kwadzainge dzava kuenda dzainge dzisisina kumira zvakanaka, ndakabva ndati kumusikana wangu, uyu anopenga chete. How can she say kuti you are going to date a married man inini ndisiri married? Pese apa ndainge ndichingonyepedzera, but ndichiziva kuti hope idzi dzainge dzichitobvira inini. Fast forward, saka musikana wangu uyu wandainge ndichidisa ainge atori pama-attachments ake, but akazoti ari kubasa akabva atanga kurwara kwacho kwaainge achiita ainge ava kungorutsa, saka akabva aendeswa kuhospital. Kuhospital kuya vakabva vatomuti anofanira kuti ange achiendeswa kwachiremba if zvinhu izvi zvikaramba zvichingomusimbirira, but semunhu ainge aendeswa kuchipatara nemafriends ake vakabva vatanga kutomuseka achiti, iwewe all the things that you are doing zvinorakidza kuti une pamuviri. But semunhuwo wekuti vainge vari mafriends, she just took it lightly. But akabva ati kwandiri, bhebhi ndinokumbirawo kuti unge uchinditengerawo pregnant test. So ndakabva ndatomuona mangwana acho ndikabva ndatotenga pregnant test ndokubva tatotesta tose tiri 2. Pregnant test iya ikabva yabuda iri positive, but akabva aramba achingorwara ndokubva azoenda kuscan. Then panext of kin tainge tanyoresa inini, so ndakabva ndafonerwa nadoctor. Doctor vakabva vati vari kuda kuti vange vachitaura neni, saka vakabva vandiudza kuti there are possibilities yekuti vana ava kana vakazozvarwa vanenge vari ma-identical twins. Vakabva vati because zvakaitika apa it seems like the egg rakasplita in 2 what hameno ikoko zvemadoctors. So ndakabva ndadikitira pandakaudzwa zvese izvi, ndakabva ndamuudza ndokubva ndazoudza mukoma vangu
vakabva vamuudza kuti ndainge ndatizirwa. So akabva ati kana watizirwa neniwo ndava kutouyawo ikoko. So akabva auya mu1 room imomo, but akazongobva reason achiti aonawo kuti hazvisi kuita kuti tinge tichigara tiri 3 mu1 room. Saka bhebhi wangu uya wandainge ndichida paakauya kumba kwangu kuti ange achizonditizira, akabva aona kuti already paground painge patori neumwe munhu ainge atonditizira. I was married already. Kunyange zvake akambozama kuti tinge tichigara mu1 room, but akabva asiyana nazvo. I think because of stress ndo yakazokonzeresa kuti bhebhi wangu ange achizoita miscarriage. Semunhu ainge achiri kuenda kuchikoro, hatina hedu kuzoenderera mberi nerelationship yedu. So uyu akabva azobatsirwa, but akabatsirwa mwana musikana. Mwana iyeye akabuda akanaka zvekuti chero amai vangu vakabva vatanga kunyatsokuda mukadzi wangu, muroora wavo. But problem ndiye kuti mafeelings ari kuramba. Patakaona kuti mafeelings ainge achiramba, mukadzi wangu uyu akabva ambofamba-famba ndokubva anzi ari kuda kuti ange achinochekwa sari, but akabva achekwa sari riya, still no change. So ndakabva ndati kwaari, ndikuda kuti unge uchiisa dhepo kana kuti jadel, so that tisaramba tichingozvara isusu tiine problem yekuti pabonde handina mafeelings paari. But iye akabva ati no, zvejadel kana kuti dhepo handidi. Akabva ati nekuti sisi vangu vainge vakambozama kuita izvozvo zvana dhepo nana jadel, but hanzi kumberi uko zvakazokonzeresa pavainge vava kuda kuti vange vachiita mwana zvikabva zvaramba. Iye akabva ati ndinoda zvangu kuti ndinge ndichinwa mapiritsi. Saka pese apa ainge achinwa mapiritsi, but iye akabva aita sarudzo dzake. Kunyange zvazvo tainge takangoita bonde kasingadariki ka10, but akabva atoita pamwe pamuviri, zvinhu zvatainge tisina kutenderana. Dambudziko riripo nderekuti iye mukadzi wangu ari kufungidzira kuti zvese izvi zviri kuitika patiri zviri kukonzereswa nemusikana wangu uya wandainge ndichidisisa, but inini ndinonyatsokuziva kuti kubva pakutanga zvinhu zvainge zvakangodaro. So chero ndikada kupretenda zvinhu hazvibva zvatofamba zvakanaka kana tiri pabonde, but kana kuri kunzi ndikaenda kumabhishu angu, mumwe munhu asiri iye mudzimai wangu, zvinhu zvacho zvinobva zvatoita automatic. So ndiro dambudziko racho randiunzawo pano. Handisati hangu ndamboenda kunobvisa kana sent, cause ndinowana hangu yehand to mouth. Handina kana problem nemudzimai wangu, but izvozvo ndo zvega. Asi ini ndanga ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichigara naye pasi, then ndobva ndamubvunza kuti zvinoita here, iye akazvipira here kuti tinge tichigara mumarriage but pasina sex. Saka mukoma, ndinokumbirawo kuti kana mukandipostera mundibvunzirewo kuti zvinoita here kuti ndinge ndichigara nemudzimai wangu pasi, tobva tataura about that issue yekuti inini ndinokwanisa kugara naye mumarriage but tisingaiti zvedu bonde. Saidi rangu mukoma Nashi, inini ndatoneta nekuda kwekuti ndatovawo munhu wekungoita zviya zvemabhishu. Honestly, I don't like it, but I have no option. Kana mukazopostawo nyaya yangu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondinotifya ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanakomana uyu. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, asi mubvunzo maunzwa. Please, ngatimupindireiwo mucomment section. Hanzi zvinoita here? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.